Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifambira. Anga singaitiwo here zvinoitwa munharaunda zvekubhadharawo mutero kuratidza kuti pamusha pane munhu nekudii nekuti avo vanga vasika. Zvendinonyatsoziya Lavhuka satete anga ari pamba pawo. Lavhu nekumuona kwandakaita inini ndaindoti mwana uri kugara asi atete painge pamba pehanza dzepababa uti. Ndikuti inini tete vazofa. Ana ombopinde mubhuku ba. Lavhu haana kupinda mubhuku. Asi kuti akapinde mubhuku rasabhuku wakanga aripo asi mwedu isusu hamuna mbasha. Zvakatora makore mangani Lavhu pafa tete, Lavhu achisara ari pamusha. Maonere mazire munoita ini. Wakasara zvekusvika pakuroora. Zvekuti angaita makore anodarika 5 kana 7. Angadarika. Kana 15. 15 handifuta muzosvika. Alright. Pamakore wa muri kuntaura kuti pamutero pamusha panga pasikabhadharwi mutero here for the past 7 years kana 8 years. Saiziya maminutes asabhuku piki wechikazi. Asi kuna sabhuku anga aripo hakuna maminutes yo. Zvakanaka. Baba, imimi bemakadzoka muchibva kubasa imimi. Makasvika muchinobhadhara zvikwereti here kuna sabhuku. Zvairatidza kuti musha wanga usikatererwi. Zvikwereti handina kumboudzwa ngezvezvikwereti. Kutaura kuti musha waita musina chikwereti munhu angangogara asikabhadhara mutero. Kubve pendakatanga kubhadhara mutero. Teachkatch TV inonakidza zvekuti kana wasalike pa FB wasubscribe futi kana wangofaiwa faiwa. Handina chikwereti. Saka kumashure kwesokisa waibhadharwa nani? Sabhuku haana kumbondiudza kuti unofanirwa kubhadhara mutero. Atete paigara paisabhadhara mutero here? Hainga asikabhadhari. Hainga asikabhadhari. Lavhu wacho omboni. Basara mwana. Basara mwana wake. Mwana wa Lavhu wacho uri. Pana. Uri. Muka. Alright. Baba ake ndio akaake tent. Handiti ka. Saka imweni chakazomupa simba rekuti muzoende kugare pakakwa chiko. Enda kuti tikanga kuzvinangisaka. Makaenda kosense simba yemungoti muri. Kuende kogare pana ati tunge pehanzvadzi yangu. Asi pane mwana wanga atoake chidziro ozofa. Zvakutaura kuti kufa kwemwana uyu akuchazozurumirawo zvakanaka handiti. Mwana uyu totonga takuona kuti maitire makaitaka. Zvakuratidza kuti mwana uyu mafire ake haana kumire zvakanaka. Ngenda kuti uyu wakazofa imwewo matore nzvimbo yazvo. Aine mwana uri apo. Chimiro kuona kwenye chimiro chinotaura nyika chinonga chichiti kudini. Maererano nokutaura kwamwaka paita. Imi muri kuti ndakatora. Asi handina kutora. Ndakanyatso ndingati Makakumbira uyu mwana uyu here kuti kukumbira mwana upi? Uyu. Ndenda pamba baba ake. Sendi yacho yakanga iri mumaoko emhuri. Mazura. Saka zvakanga iri mumaoko emhuri. Mhuri yakatenderana kuti hino uyu zvaadini zvafa. Ngatichitengese stendi. Akatanga ati ngatigurirane titi une padoko semhuri. Iyi ndikati mukati pane padoko andori kuti zvinonyatse kuita ba. Zvekuti dai kuri kuti kutengesa mwaitengesa mosheya mare. Anhu akatenderana ese akanga aripo. Baba, muri kutsenga musikuita straight. Muchataura nyana mama. Ndinoda kukubvunza imimi baba imimi. Pakafa Lavhu anga nemukadzi. Akasimudza mukadzi waLavhu pamusha pake ndeni. Because iye dai asina kusumudzwa akaramba achigara ipapapo pamwe nanhasi achichengetera mwana wake ipapapo. Akamusimudza pamusha paanga akavaka ndiani? Pana wakamusimudza wakaenda kuroorwa. Inini wakamusimudza. Munini unyaripo. Mukoma ndo akasimudza mukadzi wamuswe nhangu.
mukoma ka ndo akabva aronga akatuma muzukuru urapo mukoma inini ere imwimwi mukatuma muzukuru urapo tenda tsveta mukadzi uyu muzukuru upi uyu roja urapo right muzukuru uripo muzukuru chokwadi ndo chinobatsira dare because chiri kudiwa paka hapana munhu ati ane mhosva yapuwa kunze kwakomana wakarowa munhu avo anditi apa tinoda kuchenesa musha kuti musha udini uchene nezvakuitika ndofunga pematowe mafambiro enyaya dzekurowana asi makunyatsa kuona kuti dare rineri rine zverinoongorora kunze kwekurowana chete kuti zviri kukonzerera chii muzukuru une shoko here raungataura nepamusana pekusumuka kwemukadzi maiva uyu soko rinoziva ngekuti ndakandodutswa perekedzai mukadzi uri kumusha pana shaiti kuti agare pano makadudzwa nani naiwo ana sekuru saka imimi sekuru sei muri kuramba kuti sei muri kuramba ngaanongedze kuti sekuru ana sekuru akandisimudza ngeaya saka ndakaite zvepamusoro pako here zvekuperekedze mukadzi saka mukuti here uyu muzukuru wakauya mumusha menyu pakutora mukadzi urimo mumusha menyu pakutongotora mukadzi kwakuendesa imi musikazvizivi handizvendiri kutaura ndiri kutaure kuti wakatuma muzukuru inini handisini zvichida ndimukoma handichaziva pokuti ndiani saka ndati muzukuru ngaita zvakanaka baba imimi baba imimi tina ana sekuru wemazera enyu zvokuti takakuunganidzai vese vanoramba nyaya apa mazera enyu aya munotonyatsa kuona kuti zveshuwa ndo mazera enyu aya but isusu tatozvijaira manje inzwai baba imimi pana papane musha wakavakwa kare munda unostrecha pana pa 200 meters kana kune toilet uko anditi makadii mimi kunovakira kumucheto uko muchirwawo muchiuya kunoko pane kuti imi makauya nemhuri yenyu kwakutogara pakatovakwa kwakutotanga kutogara ipapapo zvairatidza chii makadii kuvaka ukoko mosiya musha uyo uri kunoko moti iwe uri muzukuru pako apagara apapo imi mochitanga kuvaka ukwenya sei makaenda mumusha make chaimo muri wanzi munotsvairwa ipopo pandakavaka ipopo ndopendiri kuti ndopendakatanga kutovaka aya tete asati agara baya taura henyu mbuya pamusoro iyi hadzisabwinemi mose muri kuteerera sori ndichakutorerai time yenyu kuti tibodzoka kumashure pakutangisisa awo ndibaba wangu awo pakutangisisa baba wangu wakarora vakadzi 3 but inini ndiri mwana wemukadzi mukuru pakutanga zvakaita pakatangira nyaya baba wangu waigara pastendi ishi namai wangu inini wasati wadi warambana nawo wazorambana nawo baba wangu waishanda kutown wachigara kupi kutown mai wangu wobva warambana nawo mai wangu wobva waenda kupi kumusha kwawo isusu takasara tiri vadiki tobva tasara tichichengetwa nani nambuya mai wababa wangu inini zvadaro uyu baba wawo wobva paita tete hanzvadzi yababa wababa wawo yobva yadzokawo kumusha kwayo kwaanga ambori kumapurazi kwawo wobva wauya nemukwambo kuuya kogara pastendi yani yamai wangu inini wagara ipapo mukwambo bva asvika yake pakudii pakufa wasvika pakufa kudaro wobva tete kubva kwaita tete hanzvadzi yababa wangu awo anowa ndo mai wani waravhu saka tete awa wanga waishandawo kwaishandawo handizoziva hangu ndopa wakazouyawo nemwana wawo anonzi Lavmo muzukuru mwana watete hanzvadzi yani yababa zvadaro inini tete wangu wobva wazonororwa kumwe wobva wasara wachigara pamba tete wangu hanzvadzi yababa yaigara naLavmo namwanyara umwe musikana ainzi mwanyara anowawo mwana watete hanzvadziwo yani yababa zvadaro wobva wagara wachichengetwa nani natete hanzvadzi yababa baba zvadaro wobva wachiti tete hanzvadzi yababa wangu inini wobva wazodzoka futi pai mumusha wobva wauya nevana vavo vana 5 pavana 5 wakauya nawo wabva wati vamwe
vamwe 3 wakasara wachigara nani nambuya mai watete wangu inini, wakashiyana natete aho. Vamwe 2 wacho mukomana nemusikana wobva waenda futi kwatete, hanzvadzi yani yababa, kunochengetwa futi natete wapi, kuda kuti tete wanga wakugara nevanhu nevana vatete vari 3, vakomana 2 nemusikana 1. Zvadaro tete wobva watoenda kubasa. Vamwe vacho vana 3 taigara tese kwambuya mai wani wababa. Zvadaro tete ndobva akazosvika pakudi pakushayika. Pobva pati uyu umwe mwana watete waigara nayo zvadaro Ravhu ndiye akazosara achigara pai, achigara pastendi iyi, asi akasara achinzi fana kugara apa pastendi apa sinzi stendi iri yalakumo mwedzi murupanzwa. Ava baba wabva wati inini ndoda hangu, wanga wakapiwa imwe stendi yawo rozhi rimwe rainzi rekwaurombo raitaurwa iri nemamwe maminda ekumusoro uku. Wobva wanzi iwo wobva waramba iri zvikanzi ini ndoda hangu kudhuze nemagetsi ndokuenda kumusoro uku. Iyi stendi yamai yangu yakangohemwa iyi yaRavhu iyi. Zvadaro wakabva wagara pasi, wobva waungana semhuri, wobva wataurirana baba naiwo. Baba wobva wati ini ndauda kudzoka pastendi yani yangu, kureva ndo stendi yani yaRavhu iyi yakazouyu. Ravhu akasvika pakuroora ndokufa, ndokusiya kamwana kake. Kamwana ndokugara namai kuru, nokuti wanga munin'ina wamama ava anga akangororana vari mukoma nemunin'ina musame family. Saka pakazodai ndepekuti vawirirana sana iwo wana baba iwo wawirirana. Wakabva wasvika pakuti imimi mune kondiwa riri kumusoro uko chiti pai peace kuti mugare papi ipapo pamuri apa, hamuchangogariba mahara. Chiti paiwo peace yekuti tatengesa peace iyoyo yosheyiwa, and for sure peace iya yakati gurwa yobva yatengeswa wobva washeyana mari vese, vana vese vanyamunhu ivavo. Ava baba aya ndokuzodzoka kuya kogara papi pamba paRavhu apa. Awa mama ndokuchizouyawo wachiti sinzi Ravhu aidini anga akakurirawo apa achigara ipapo, saka mupeyo pekudini pekugara. Awa baba ndokumudimburira chinyi peace. But inini ndine hanzvadziwo yangu musisi wangu warapa, handi matongo amai wangu vari kuti wakarambwa nemurume, vakarambwa nemurume asi vari kungotendererawo. Alright, tatoda kuti tijekeserane kuti munzwisise pane sosi. Regerai chipambe takadai. Mukauya mwakaita mukombera benzi panyaya munonyepa. Itouya mine chokwadi chemuri kutaura chinozika mukati menzee dzedu. Tikataurana mahistory tisingatauri pane point yenyaya hakuna kwachinenge chiri kwenda. Ndinofunga nanasa kukujekeserai. Mwana uyu wakakura achichengetwa nditete ari pamba. Toda kuti tibvunze imwimwe mamuri kutaura. Wakakura achichengetwa nditete ari pamba. Tete wachibva waenda kunofa. Iye wasvika kuteera kwakuya kofa ari pamba ipapo. Wakachemerwa kupi mwana eno? Mudzimu wake uripi? Unenge uri ipapo. Handizozizwa namudzimu. Uyo ndiye umwe mwana wacho waito arusimudza ruoko. Chazvinoita ngechekuda izvi. Kana tisingazivi chivanhu ka ngatidzidzisanei. Kuenda kumakoti chako amuiwini. Ambudi. Guidance ari kuchengeta mwana pamunzvimbo iri kuti ngeya baba vake. Mwana uyu wakasiyiwa natete, munhu akanga ari kumuchengeta. Vasina mwana wakati mwana uyu zvendafa ini mwana uyu wakusara aripo papo. Haana kwekuenda mwana wanga ine kwekuenda here. Sando zvazichira ndo papari pamba pake anditi. Nhasi uno zvaripo papo waende kofira ipapo wasiya chibereko chake. Saka zvakwenda kuti vanhu vakwamwedzi mwakwenda kuti votakakataka tisusu ndiye mwana dudo takasiya mwana dapa ngoyi wafa uyo azoberekwa asisiri kuti saka asina pekugara tikatomugurira kapisa. Hazvisi.
dai kwanga kuri kuti maida kuti muite saizvozvezvo makaenda kogara pasi mhuri yekwamwedzi. Handizivi kuti headman wenyu ari kutonga achiti kudini. Iyi musafunga kuti iyi ndiri kungoibrowser hangu iyi. Handina chinoita nayo bai. Ndokuonesai. Handiti maboundaries emiganhu kumhiri kwapiki ngekwa headman Chitiyo. Ndiri kutokuendesai kuenda achatorita basa iroro. Chemwaifarwa kuita maifarwa kugara pasi. Haisiri stand yeawa. Istand yekwamwedzi. Iwona mukoma wano waningina wano hanzvadzi dzavo dziripo. Stand iyi mwana uyu hapasisina balavu washaika. Asi pane chibereko chake chimwe chete chiri musha munomu. Bed part of it waita mwana wamukomana. Saka unoda pekuti agare. Aya kuchengeta kwakaita handi kuti anoda kumupa pekugara ba. Wakamuyarutsa vanhu vokwamwedzi mochimupawo pekugara. Mukamupe zviri mhanza nemanyada zvinoita. Kuti kunze kuri kupisa kwapo sadza remabhonzo unoridika sei. Momubatsira. Aya baba murutaura kuti akanga akapiwa mukadzi rozhi rake vakadzi vatatu. Ndati munda wangu wakamira sei wakawangira wakadzi wawani. Saka dai neni minda yakawakirwa wakadzi wababa ava vakaipiwa nani? Wakapiwa na baba wao. Uyu unaravumo uyu wakanga wapiwa tetero. Hanzvadzire gara nditaura nawo ndichidai. Hakuna munhu unozifanira kugara. Fana kugara chiwake mushaya. Wozendepi? Vakapuwa kuzi tete wabva kumurume, tete warambwa murume kana tete hauna murume gara apa. Mwana wababangu. Anditi? Wagara apa waende kowaka ipopo munhu wokuchengeta. Tete kana afa haisisiri nzvimbo yenyu bana yekwamwedzi yata nzvimbo yake aine vana vake ndo vanokuipa panzvimbo yacho iyoyo. Kuti awa baba kondiwarawo rekumusoro. Batsirewo mai azvi. Vana tete wavo vari kunzi vari pana. Ngavataure. Hanzvadzi yana baba wenyu. Ngavataure tisu. Ine chendinonyatsozivawo panyaya yemunda ipapo mataurirwe zviri kuitwa. Inini baba angu achipo asati afa akanga aine minda yawo yanga yakawanda yanga semunhu waisenzawo nasabhuku munharaunda. Saka anga aine minda yakawanda dzaanga akabatirawo. Saka baba angu aya achizoona tete ari kutaurwa ngezvawo anga akura aya anga arotambudzika ariyo kunana Riverside uko. Tete ari kunana Riverside kwakuchironga naamwewo hama dzawo dzadziripo mazuva acho kuti tete zvaari kugareyo akura ino haana chinyi ino haana mwana saka ane murume mubvakuri. Saka zvanga zvakafamba sei kuti titore tete sezvemunhu anga akabatire chinyi minda yake yanga yakawaya yanga yakatowanda. Anhu akati aizveshuwapo watodini kana sabhuku wacho waingapo kare kacho waitozviziya nyaya iyi. Kwauchotora tete aya kwakuchiya nawo mumusha. Saka mumusha umu ndina ana sisi angu 2 anga akabara anawo pamba akarambwa ngarume acho. Saka tete akabva ataura kuti sezvo ndimuina azukuru ari munomu tete aya asina ana bai. Tete mimi ndakuchimupe stand iyi yenda kumupa stand yanga ikapuhwa mukoma aya. Mugu akati yo wabva achitaurwa kuti yo handichakupi stand iba ndakuchikupe stand kumunda kwa urombo iyo. Apa pa stand ndakupa tete apa. Tete aya ndo achagarapo. Ndichibva ndapa ana azukuru aya asina mumushaya. Achigara na tete waiziravu wanga ari mwana wasisa angu akura akatoshaika. Umwe wacho waizi Mwanyara mwana wasisa angu futa amwe number 2. Ndo akabva apo westand yayi kwauchogara paiko sichigara naana aya. Amwese muzukuru uchazondobarwawo muno musikataurwi kuti ngewe mumusha muno. Unozondonga ari kugarawo pani pana tete ipo papo tete ndo achazondomirirawo zukuru sezvo ndina ana akawandisa. Saka uyu Raki uyu ndichachimupe kwa urombo. Amwe akomana ngoti akomana anga ari 7. Paakomana 7 umwe na umwe wakagurirwe pake umwe na umwe wakagurirwe pake nzvimbo yake. Saka rozi rakazopuwa sekuru yekumunda uku ranga rakakurisa kupfuro marozhi amwe ranga riine overlap kudai kumberi kwacho kudai. Akomana akazogara kuti mimi mukoma rozhi remwapuwa rakakurisa kupfura amwe. Saka taakugurawo hafu yacho kuti tidino tichitengesawo toonongo mundotorawo sheya yakafanana nani namwe. Apa panga papuwa tete kuzi tete chigarai apa ayanga apuwawo rozhi rawo ranga rakatokurawo zvekundoti aindokwanana akadzi awo 3 apa panga pari patete. Saka tete achinga azofa ravhunda kuchisara aripo kana Mwanyara wacho yena akandouya unondoziva kuti pamba pedu petakakurira nga apa patete ipo papo ndo paaindogara. Aya amweni ana kana tese isusu taindoenda kogara natete akomana ana mukoma aya anga kundoteerawo kogara nani
natete asi tete papa stendi pawo paanga apuwa kuzi tete ndo pastendi penyu ndimi muchatakura azukuru ese achabarwe mumusha muno zvekuti isusu tikandouyawo ipo papa tikandobarawo ana edu akatandobvawo kuarume anondogarawo patete ndopetinoziva kuti ndopakapuwa tete achitakura azukuru ese saka ravhu akazi chigarai naravhu uyu ndo pastendi penyu nofunga ana mukoma hanzo dzangu dziripo dziri panapa idzi dzinondipupurirawo nyaya inosi ini ndinotozviziya kuti patete panga pari patete hapazi kuzi ngepapa pakapuwa hawo aya asi akazozi taakupatete ipopo pane munin'ina wawo futi ito tetewo akapuwa rozhi kumafuro kwaina mafukoko akatsvakirwa futi ndibabangu nanasi pastendi pawo aya papo zvokuti tetewo dai anga andoripo pandori pastendi pani pawo naazukuru ana azukuru aakazi chigarai nawo ndo ana enyu aya ndo maziro endinoita saka zvabuda pachena kuti mukuru imimi makashandisa masimba ekugombira pastendi ye1 nekuti penyu imi makanzi makachinjwa makapuwa kwani kwaurombo ndokwamakanzi ndo kwenyu saka ayi ndofunga hayo ndofunga yachena iyi manje zvatinoenda kuita vamwedzi changu inini ndaibata-bata kuvhura nzewe dzenyu nevamwe vachange vari kwaedmani chitiyo munofanirwa kubva panzvimbo ipapo muende panzvimbo perozhi renyu remakapiwa dai ndiri ndiri kuipedza munomu munofanirwa kuende kunzvimbo yenyu yemakapiwa nhaka yenyu nababa yenyu imwimwi kwete kugombira nhaka yemwe yeumwe mwana kuti mwana wabve kumurume azvirwe kuti asiriwo musha imomo une mabhenefits ake anofanirwa kubhenefita pamusoro penhaka yababa wake namai vake saka kana abhenefita ipapapo kwakuchiti vazukuru wapinde imi muende kogombira mutema wobvumi nofunga mukaikaenda kwaedmani chitiyo ndichange ndiriko munanditaurirawo tibatsirane kuidzeya nyaya iyo ndinotitsvakira motikari kuti ndiendeyo ndimbozwa maperero ayo nokuti kune tumwe tumadhara twakaoma musoro twakadai ndimwe kuti unosvika utendere musoro ndimwe saka ndonga tiri kusangana ikoyo mosanganawo naanenge aine upfungwa dzinenge dzenyu 1 uyo mwana uyo pakarowa mwana uyo mai avo makaenda here kuna mai avo muchoti mwana wakanganisa ndakasvika ndikaona mai mwakaona mai ndaona mai zikazwa hawapo ndikasiya ndataura ndikati kana auya motaura kuti ndambosvikapo vanogona kunitumirawo mwana kuti ndizodzika ndizoonana nawo makazoonana here nawo hatina kuzoonana mune rimwe rezuva remakambotaura nezvenyaya yacho hapana petakazombotaura nezvenyaya yacho zvine nguva yakareba sei zvaitika hai 1 week 1 week ini masamoni angu panapa ndinoendesa 1 week before dare nyaya yakasotaurwa muso ndakanga ndine dare musi wa5 pezvakaitika hainofanira kungatopfuura kanyaya ripotika kuti ine 1 week sama watanga unyeperenini handisi kuti bani ndiri kunyepa mutaure chokwadi ndikutaura kuti mavhire ndiri kuita anogona kunga paine 1 week imi mwati 1 week imimi 1 week rese mune rimwe rezuva remwakazomboona kuti regerai ndimbotaimira kana kuona mai nenyu kana pemwakasangana muchavhunzwa kuti zvakafamba sei nyaya ndaitya ndakaona tensheni yacho yakanga iri mumusha zvakafamba sei muchikumbira rugero kuti vana vakakanganisa ivo vacho havanawo kuuya kutaura kuti vana wati zvakati zvakati saka ini ndobva ndatyawo kuti ndiende nezvanga mukadzi wenyuko mukatadzobvunzisa sei kuti medhemu naana what is happening handina kuendako anga ari mukadzi wenyu imimo munopinda naye mubhurangiti mozikotaurwa ndibaba munini maitinyi handina kuendako ngati dai ari mukadzi wenyu imimo warohwa ndibaba munini maitinyi asina kunditaurira mukadzi wacho kuti ndarohwa mukadzi wenyu mutaura ndarohwa uyo wakataura muromo wake wenyu utaura ndarohwa ndibaba munini maitinyi anotaurira kuti munhu ndarohwa here kana munoona nekuzvimba kuti munhu arohwa zviri kuende koitika vana ava pavakataura kuti tarohwa mai makati kudikwa ndakataura kuti hazviitwi zvomwaita izvi zvinoitwa ngezvipi vana ava munhu haarohwi ndakanyatsoatsanangurira ndikati haiwa musazofa mwakarowe kana akanga akanganisa izvi imimi nevana venyu muri pamwe chete imwimwi nyaya yestendi nyaya yekuti hazi makuhwa namai ayekureya kunyepa mune urongwa hwenyu nevana venyu ava mai avakaroerwa nyaya yestendi kuti vazotaurire kuti mwana wamudimburire pekugara nekuti vari kutsvaga kuda kumirire kuti vaonewo nzvimbo yayo yekugara ndo zviripo zvese zvaangaritaura pa zvandamitaura chokwadi ndandotoona unhu hwake mukamutarisa manakozi ake anhu anonge anokweshere manakozi pamatombo
taungana nosumudze simbi kana kuti anhu anoita zvemasho asi kana kickboxing. Wakuenda kickboxing dzako pana mai yavo. Pedzei wakuya koramba mukati mwedare. Atiti matira akadaro. Mwana womunhu mwakarowa. Wakaenda neropa kumba kwake. Hama dzake dziri zvoroti mwakadeure ropa pamwana wavo. Isusu kuna Headman Chitiyo kuti tinoda kuziva kuti Headman Chitiyo iropa rakaenda kodzika pasika mwakadeure ropa munyika mwamambozi munya. Mudunhu raHeadman Chitiyo. Uri koripiswe wai. Chauza $100. Ikudeure ropa. Mwana zondizwisa mkoma. Motoenda mwakatorongeka. True. Kunogu. Ndoda kuti ava vataure zvavari kudawo pamusoro penyimo. Vakurowe shamu. Yekuti dai kuri kuti vakudaidzai kumba kwavo shamu yavaida kukurowai ndoda kuti vachikurowa mudare munomu. Ndozwa kuti inokodzera ere kana kuti haikodzeri. Taurai nawo sekuru. Mombe pamunhu. Munekwanisa ere mombe pamunhu? Mombe nhatu. Dai kuri kuti wafa uri mumba mukatadzozvibudisa. Wakati kang'ang'a bhokisi riri pamusoro pemacheya. Kwakuti wangu andoiki mombe nhatu. Adzitsvakwi. Hameno pemwati nhatu. Handiti ati mombe pamunhu. Ini ndodawo kuziva kuti iyi yechitatu yacho iri kuye pendiri. Iri kwakwamuri? Ndio yechitatu yacho. Ngenyi. Saka handisi kuti ndo pendisi kuziva manje kuti akanaka Changamire. Imi mwatenderana nazvo hazvo kuti akaita mhosva dzake mombe pamunhu ndizvo. Hatisa ndatenderana hangu nazvo ndiri kutaura basi ndiri kuda kuzwa iyi yechitatu. Apa makutodefenda yechi3 yacho zve. Saka tiri kumboziya pa2 dzemuri kuziya. Kuti ndizvo mombe pamunhu. Handizvo. Saka zvanaka hazvo mombe pamunhu. Saka ndiri kutaura ngeiyi yechitatu yacho kuti iri kubata papi. Right. Baba. Tezvaravati nekuda kwemwana wavo wakarohwa kumusha kwenyu ikoko mombe pamunhu. Saka imi makucalculate kuti vanhu vakarohwa vangani. Akabuda 1 kutaura kuti mombe 1, akabuda 2 mombe 2. So kana nemo kana makarohwa mombe 3. Hanzi mombe pamunhu. Calculator sei imiti mungachitotaura kuti mombe pamunhu pane vanhu vakarohwa mai apa. Iri mari mombe imwe $300. Mombe ndinobvisa ndindakarohwa. Apa pamusoro Changamire. Wakanaka mukomana ndatenderana newe shamwari. Asi pano uyo futi ataura kuti neniwo ndakarohwa chibhakera chaapa apa. Tanga tiri pano. Ndiri pano. Regerai ndikudai zvihama dzangu. Baba mwedzi. Mukange muri mukati mwematare, matare aputsiba, matare anowaka. Mukange muri madzibaba kumusha kwenyuko ratidzai ubaba. Ndozvinonzi muri samusha. Pakakanganisa mwana dai makaenda kunopindira semubereki. Pamunini ndauya ndozori mwana wakarohwa mukadzi. Chii chakaitika? Mozwisana vanhu vakuru. Makaenda kokundikana nekuda kwekuti makanga muine pfungwa nekaruwengo kenyu kenyaya yemwana ane 14 years kuti iwo wakakonzeresa ndorukonzeresa iwowo. Handitika? Tanga tisingafari kuti daro. Kubva pane zuva ranhasi zviise mumusoro. Muchinge makagara itai siyanai nevakadzi. Pane zvimwe zvemunoronga. Mune zvemunoronga navakadzi wenyu. Mune zvemunoronga sevana vomhuri. Ana anga apuwe mutemo. Uyo makore mangani mudoko wacho? 15. Muchadzipikira nyaya dzake. Zirimo mafoni kana utorohwa ndiwana. Wakagazetwa mutemo. Mwana uri below age akapara mhosva mubereko wacho uri kuenda kotongwa nemhosva yacho. Uri kuenda jeri. Mukasakontrora nekuvadzidzisa vana. 1 muchaenda kujeri, 2 mucharemba nekuripa, 3 muchaparirwe mhosva uchakuurayirai munhu. Nguva ine ichiri nguva ere kuti totamba neboxing. Anotamba neboxing ari kuenda kumaringi. Muende kumaneti umo mobvemo mwakuine mari. Vakakanganisa vanhu. Yo ndikati zvawakarohwa mamainini yo wakagenei. Taura tizwe wakagena chi? Hapana chandakagena. Hapana chawakagena. Zvawakaona iwo vari kubleedha, vari kubuda misodzi yo, pfungwa dzako dzakasvika papi? Kutotera nemuvharanda mwanga akwira kobombera mumba. Pfungwa dzako dzanga dziri dzenyu. Fana haikona kudaro. Iwane respect. Kura pfungwa dzako.
Unatozwisisa? Hazvisi. Mumbe mataura wakuru wangu. Tataura itizwe ndaudo topendera abude muground. Changamiro dari kumbira kuti mutipendererewo pane mwana uyu. Ndiye mwana wachero. Ndiye mwana uyu. Pamagariro pakuzogara pane pekuzotiwo batsvikinywa pakona. Saka simai mhodzi werunyararo pamwana uyu. Nyaya iyo baba matoita henyu mwaita unga maprofita. Ndanga ndina nyaya yange yabuda mupfungwa dzangu. Vashakwanisike kuita shaisano dzemwana kuti asawana nzvimbo. Makotura ere mhuri ye. Garani zviro zvenyika ramuinazvo. Mwana wako ngakure muzita raJesu. Musamupawo matambudziko mairi urwere nekuona kurarama. Mubate semwana wenyu vanhu wekwamwedzi mese. Waitofarwe kutonga ritori ruwa rekutoti pamba paatosvika uri kutobhuruma. Pamba paasvika uri kubhuruma. Kwete kurisvavisa zvemuri kuita. Dai mwakakudzwa kudaro dai muri ye. Ngatisiye utsinye, ngatisiye umbimbindoga, ngatisiye mbengo. Ngatizigurane tsitsi. Pamwana wandirusi mamhodzi erugaro noupenyu hwakanaka. Zvichazoitika mangwana mchizoona raza kuitonge bindu ranyika. Ndazwa kuti mwana wawo waende korwara zvisikazwisiki zviri kukonzereswa nehwanopfi ipapo. Tinonetsana. Matore ndamita ndimo matore nomita bhozi yacho ndina mudare mangu. Iri mabhuku mangu murunyorwa. Kufa kwemwana wawo zvisina tsarukano uyo. Munangwarota mumuiki baba. Arugara naye chengetai mwana wawo nenzira yakafanira. Semachengetere mamita kubva pakutanga. Sunungukai nekuti uri musha make. Garai mine namba dzangu ene dambudziko kundofa zvisina kufanira muchindondifonera sabhuku ndiri kumufonera. Aikwiba. Aite 2 days arumba. Kana urwara usikazwisiki ndinotosvika ndoti ichakundobva ndindori chiprofiti pachezvangu gogogo ini kana ufamba usiku unofamba bhozi rinenge chidobatsira upenyu hwemunhu. Handisii munhu achitambudzika, handisii munhu ari panguva yakaoma. Gogogo ndauya naye mwana we mbuya berekai mwana we hasi kunofamba gogogo mukomata uya chimbondichengetera uchazoya totora. Tozoya totora agwinya kuti wafungosara uchitsenga kuti wafungosara uchigadzirisa tate munhu kwaye zvinenge zviri kuuri. Handisi kupumha kuti pane muroi pakati penyu. Asi ndiri kuedze kukupai mawarnings ekuti mwana wangu akure zvakanaka. Murazondizwisisa? Ndiri kuzwisisa pendulo dangu kubvunza kuti pfungwa idzodzo dzekuti unogona kufa zvisikanzwisisiki kana kurwara zvisikanzwisisiki. Zvoreva ere kuti chinhu ichocho chikabata chinouye kubate inini? Kuti ndini ndinenge ndati arware zvisikanzwisisiki. Muri bhinya runa matirwa ere? Murungwara kwari? Handisi kungwara ndiri kubvunza. Pana nekwamwedzi anga nawo. Uyu imimi munozviita nekuda kwakubvarira kuti asaya panzvimbo apa. Uyu unokwanisa kuzviita kuti zvitaurwe. Ndutaura mese anatete ariyo pano ndokwanisa kuti binda nyemo. Changu iri pakaita problem isina kufanira cheta will take action before his burial. That's all. Mapazwisisa? Handina kuti pana urude kumuvhiringidza baba kana kuti pane muroi. Ndasime upenyu paari nezera rari nounherera hwari. Musamupa zvinhu zvakawandisa mukati mwekufunga nekurarama. Nekuchikoro ndeta dofo nokunga rufunga upenyu kuti mumwe ndiri kurarama mhuri ndiri kurarama ndorarama sei. Imwe apera kuchane misoro mwana azukuru nei hamusina upenyu huri mberi. Mwakutobuilda kutokangana kutadza kubuilda upenyu hwemwana uri kukura. Ndi president, mupurisa, musoja, ilawyer, ni magistrate. Unogona kukuchengeta futi mushamwa mwedzimo momo. Ndozvo musingazi. Muri zvemuri kukura muchichena misoro dai zvizvi muri ngori muri dzokera masure. Mwatoenda. Pfungwa dzenyu kura kwedzaita dzadze mwana mudoko dzake dzake yape muri. Saka dzikazoya yape muri mwana dzake akazokumuchengeta machengetere muri kumuita zviro zvimunakira. Ndo pakutozoita chigumbu choti mwafa mwakuenda kwese pfukwa kumwana. Muri kangaro zvoma muri kumuitira nhasi mangwana okumitira. Ngati svipe mukadzi nonge. Yo mpana yowe. Ngombe yataurwa waizwa. Uri senze. Saka unodo padara ngenyi. Unopinda muzvikwere zvanhu kuba. Sasa mombe bayo. Sekuru ripirwa mbudzi mbiri. Pane ukama. Kende muzofuma chitekesana mangwana na wega. Mbudzi mbiri. Mbudzi 1 is $35. Kuti kuda $70 mudare mangu muno musi wa 2. Baba ouya otora $70 yawo yekuripira babawo pamusoro pemwana wawo wakarowa wakakuwadza. Iyo ropa iro nyaya yenyu ndiri kuendesa kwa Edmund Chitiyo.
pamusoro penyaya yemunda ichazobudisa noizi haachaichaje ropa iyo nini kurova mai ava wakochaja nyaya kudeure ropa munzvimbo mwaHeadman Chitiyo. Enda nemari inotenge wai $100 ndiri kugara ndari kutaurira zviri kuno iri sekura iri maHeadman ese murasondizwisa. Kubva pane dzino nguva handisoda kuzwa kuti mai avo vane dambudziko ravasangana naro. Handinyengereri, handimanikidzi, handitauri zvekuita pamusoro pekuti endai mogara zvakati musha menyu. Ndinoti nini magarire makaita endai mogara saiwayo kana nababa acho muchizvibvumira. Kana mwanga makagara zvisina kufanira, kana mama makagara zvisina kufanira, endai mogadzirisa unhu hwenyu. Muna mukoma, muna hanzvadzi, endai mogara pasi mugadzirise dambudziko riri mumusha. Kuwengana, ruwengo, kusazwanana, kana paine dambudziko garai pasi semhuri munzwisisane. Iwewe ndinoda kuti usumuke uende pana mai ninapo nepana baba ninapo ukumbire ruregerero. Imwe mukoma ndoda kuti zvemukumbire ruregerero futi kune munin'ina wenyu nemukadzi wake. Sorry ndakakanganisa pakuzotadza kuya chidebedzana nemumba kwazwa kwamakaita. Mobatana maoko moita anhu kwawo. Musikada mudi. Zama basi. Kuregerera handi kuramba makasungirira. Pane zvakaitika mai mwedzi zvakaitika panguva yacho ndozvinoitika misha tinenge takarorwa. Munosangana nemasekamusenzizi akasiyana siyana. Asi pamunhu wemukadzi munofanirwa kugamuchira zvese. Nekuti munosangana nezvakawanda. Kana vati ndokumbira ruregerero varegerere nemwoyo unoda. Nemwoyo wese. Moenda moita magarire enyu emakanga makaita. Nyaya yemunda iri kuenda kwaHeadman Chitiyo hairewi kuti vanhu musatekesana kana kuti musakwazisana. Itoendai muchitobva pano itowai muti muri chinhu chimwe chete. Ndichienda kwaHeadman Chitiyo kwakugadziriswa nyaya iyoyo. Chiripo akusikoorwa asikogadzirisa dambudziko rimusha rekuti umwe naumwe anga achigutsikana nemagariro anenge akaita musha mwakaberekwa. Atiyambwe. kwaHeadman Chitiyo handisi kuramba kuti tiende. Asi panenge handiti ndiri kuti pange pakambogurwa panga pakagurwa ndiana baba mukuru atenderana napo. Saka zvepaa pakagurwa ini ndanga ndiri kuti handizivi hangu kuti iwo akanga akagura nemwoyo wese here ipo pacho paanga akagura. Kuti anga akagura nemwoyo wese inini handisi kutsvage kude kupfuma ngemwana. Ndaide kuti mwana andoonawo pekugara badzi. Kuti anga akagura nemwoyo wese inogona hayo kusaende mberi omupa asi otipawo zvinotendera kuti zveshuwa mwana upa pake. Ndozvo ndiri kubvunza zvisati zvaendazvo asi kana achindodawo kuti zviende mberi. Pari paakanga ambotendera pacho ngoti haana kutipe zvinyorwa zvinotaura kuti paa pake bamwanawo padoko pacho paakamugurira paa pake here kana paa pake otaura pamberi pedare panapa ochitipawo zvinotiratidza kuti zveshuwa ngepake zvorekera hazvo kuramba zvichiende mberi anhu amwe kuramba ari uchindonyongana asi kuti iwona andoita hawo nharo ichindodawo kuti zviende mberi. Saira yamwezi ndinofunga ndakange ndaapa ngemwoyo wese. Ndikati muzukuru ochidini hake ochigara apa. Saka zvinyorwa ndakaenda kunoda kundoita kucertifisa nezvimwe zvese zvakadaro kwaidikanwa mari. Wakanga manyorerana nani? Takambenge tasainirana semhuri. Takasainirana semhuri. Musharukwa kucertify idhora. Kucertify idhora. Wakatoona atodhura pamwe zvazvemotikari nedzimba nene. Asi kwemapepa ari general idhora. Saka mari yemabvisa munomu yemarime munomu munokwanisa kucertifyira tese tiri munomu tine pepa rake rake. Saka pagadzirise ipapapo. Ngatisahwanda nechikunwe ba.
ipopo pari kundirwadza ngapajeke changamire itai kuti avo vanhu vadzoke futi kuno kudare ava kwane mapepa akakwana pana pamberi pedare ochipuwa kuni mhuri iyi vanhu vese vachidini vachiona nekuti pane kachitsotsi kari kuitwa kachitsotsi kawati dabata vagara vari kudzoka musi wa2 vachipa sekurava gapavaya mapepa acho ipapo ndakutovhara kunoku ndataura tizwe nguva sei ndandikopa vanhu mukana ndakutovhara nyaya garisa mwana uyu mwana wangu aiva ndati azoziva mangwati mwana wakaondimangarira kuno sakati handeipi kukudarei kuno zvatopera zvandinoita ini ngezvekudai ndinoda kuti muende munogarisana zvakanaka maenda manogarisana zvakanaka handidi kuzwa kuti pane zvaitika mukati mwekurarama zvinosanganisira umwe wenyu pakati penyu toakonzeresa chakati kuna nini varume mudare muno munopisa pane tumakangaru koditi kuri kuitwa utwu tunenge twiri kunze uko mukatiteerera mwe chinenge chiri kufamba ndimo chaimo azhinji ari kutsvamisana nemisoro avo unobuda wadzirwa kana kutonorwa next week toda kuti musi wa2 October to 2 September yo woya pana pane $70 yangu September andozi kunonga ndani ndabuda muno haikuboti kana chikwanisa kutambudzawo mazuva ano handicharipisa vanhu iri mbudzi chayo ba munhu rupe mbudzi iri kurwara kana mombe iri kurwara inochaja ungatotengesa iwowe wodzoka kuno nemari ndowapa mari yawavo wotengesa mbudzi dzacho mbiri idzodzo $35 mari ndinoda kupa sekuru $70 wapazwisisa ndiri kudai panapa musi wa2 nemari embudzi dzendataura paita mari mbudzi dzendataura ndoda futi mapapers emakaenda kucertify kunini kuna commission of oath uko ndode kuti muye nawo kuno musabmitirana mapapers iwona achicheka kuti ndizvo here zvakaitika pamberi pedare rangu then ndovhara mabhuku angu asiyo yekudeure ropa hedman chitiyo anofanira kumonaka afanira kumusiya mungaita nani muchichite madzimambo emuno muti modeure ropa muivhura baba edu munonyepa mofanira kumbondikiwayo kuti muite anhu kwawo mangwana mozoziva kuti muoko auiswi pamunhu muoko unoiswe muhomwe ndopanoiswe muoko ndichafonera hedman chitiyo muchazwa akudaidza buda yenyu muground iyo papo imwimwi wabatwa nemhosva ndiani pakati penyu taurai mwega wabatwa nemhosva ndini dzokeserai mari yavo yemari mari $30 yabhadhara mudare muno musi wa2 yaine $20 yavo taurai tizvo pamusoro wadare wanokashesha asi wanozwa taura nodai vachipedza kudzidzisana pane nyaya yanga iri kumapurisa yanga yakamangawo kumapurisa yakaita wana iwawo namainini iyo iyi nyaya yacho yanga iri futi kumapurisa maita zvakanaka mama wongo matare anosiyana kune daro redu rineri renharaunda saka manzwa kuti yapinda munomu haisiyo iri kuenda kunopinda futi kwamambo chitiyo manzwa apa wakanganisira nyika inotokutonga nemhosva yayo nekuti wakanganisira nyika wakakanganisira nharaunda inokutonga saka maona kuti matare ahafurwa kuti kurowana handiti ndo semunyaya asi pazoita kudeuka kweropa kwanzi futi chiendai kwani kwamambo chitiyo yadunhu rani ramambo chitiyo saka hamene mamuri kukumbira here because apa kwakukumbirana kwekuyanana kwenyu kuti vano withdraw here kana tawadisa tawamanikidzise dare regerai ndovabatsire garai achipasi mbuya yaenda adatoipendera zvimwe zvacho mukaona kazhika dai mwauya paka munobva nedzimwe nyaya futi mwamukatuma munhu unouya nenyaya imwe anozobude muwane nyaya mbiri kurove munhu kumapurisa yeassault ukamukuwadza akabuda ropa maybe panobuda gbh yakutoda medical report yekuenda kwadoctor mutemo uri munyika muno unotaura kuti hapana nekodzero yekutora rusununguko rwomwe munhu kuisa mumaoko mwake ndiyo mhosva yanotanga kubatwa paassault wozobatwa pakuzokuwadza munhu kwaanenge aita isusu kuno kumadzishe tine mutemo very like hasiriwo muwadhi mangu bawa ende ndibwashare cheche munopinda munonamata handina munhu wangu unorohwa wangu umwe munhu ba munomu mwana unorohwa umwe mwana baba ndini norohwa inini saka shamhu yemwakarohwa mayo ndafanira kushapura ndiye imwe
muchavharirwa kumuchikushapura. Mhiripetato pakunoku ngeyekuti mwoyo wana sekuru namai avo uteramire pamusoro pekuti pemhosva yamwakapara. Dai tisina kunga tadaro hamuogarisane zvakanaka. Tatedze kungoumbiridza chete kuti muende muchifunga kuti shamhu yetarohwa yekuripiswa mbudzi mbiri ishamhu yekupuhwe pfungwa dzekuzi endai mwogara pasi mutaurirane mugare zvakanaka. Ndada kuti mwombe mwaindipa here? Kumapurisa zvazvekuti zvendati chiendai mogara zvakanaka. Taurai nemukadzi wenyuyo nemuning'ina wenyu nemwe maikuru. Todini? Endai mwe withdraw nyaya kumapurisa. Haina problem. Uno withdraw paukama hwenyu because makuwiriranaka. Eno usazozviitawo futi kana nyaya withdrawiwa. Kana uzoganza kuti ndikakurova inini nyaya ino withdrawiwa. Mangwana achazotadza kuwithdrawa unorwadziwa. Sumukai mwe mukoma. Kana pamurimo munoremwa hamuzobudimo bo. Kwanga akati mukange mwapedza uko munozoya neripoti yacho. Ndiani? Kumapurisa. Ripoti yenyu ngeyemuromo. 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 Kana chida judgment munapa namba dzangu anofonera. Nditi makambofonera. Munapa namba dzangu anofonera. Ndina ripoti ndinopa tsamba ndinonyora nendesa kuna Majesty. Kumapurisa ndinotofona kana kuti daidza ikoko ndinoenda. Ukoti kwacho ndinoenda futi. Asi modo chinje mode kubate roko rwangu nechidilo changu chidomise kupita. Mera tukunyore. Ndoda kubude kwenda kwacho. Aiwa, kana izvo zvimwataura izvo ndatonzwisisa. Unoenda nemuromo utaura. Zvimwataura izvo zvo ndamwe kumbirana ruregerero. Ndamwe zvimwataura kana zvakanaka. Mukande kondokowirana kumba kwenyu yoisirwa nyaya. Zviri kwemuri, handiti ka? Andita uyo nemuromo. Handita uyo nemuromo. Zokereni muromo. Nemwe tsamba goma purisa na pesa. Alright. Mwani muromo saka zokereni muromo. Pakadaka ndanzwa. Mwaita yenyu. Aiwa, mwaita.